makadii muri Zimbabwe, kana kari kekutanga kako kusvika pano, chibva wangolaika, subscribe, wobva wakomenta nekushare. Izvi zvinotibatsira kuti vhidhiyo rinoriswe pamusoro risvike kuhama neshamwari vanenge vasati vasangana nevhidhiyo rakaita serino. Vanoziva nezvepano vanoziva kuti tinoisa mufananidzo kumashure kwangu kuti muone zvatinenge tichitaura, manews updates ese zvinenge zvichiitika. Tinouya takabatanidza manews updates enyaya dzakasiyana siyana kuti ugone kuona nyaya dzakawanda pavhidhiyo rino rimwe chete. Ndisati ndaenda kure, regai ndipinde munyaya dzangu zvezere. News dzekutanga dzinoti pane murume anonzi Abraham Manahamba. Abraham Manahamba uyu anonzi arohwa nemotikari munyika yeSouth Africa, umo maanozikanwa achiita basa rekudhiraivha mamotobike achishandira makambani vanoziva nezvemuSouth Africa. Kune vakomana vanodhiraivha midhudhudhu vachidhiraivhira makambani akafanana nana Checkers nana Spar vachidhilivhara zvinhu. Saka ndo kunonzi kwaanga achishanda ndokubva arohwa nemotikari. Mukatarisa kumashure kwangu kune mufananidzo weID yake. Ndinokumbirawo kuti kana pane vanomuziva mukasike kutibata, hama yedu ibatsirike. Please fambisai vhidhiyo rino kuhama neshamwari kuitira kuti hama yedu ibatsirike, nekuti vanga varipo vanoti panga pasati pawanikwa hama yacho. Saka ndinovimba kuti pamuri kuona vhidhiyo rino muchaita kuti vhidhiyo risvike kuhama dzacho, mukomana abatsirike. Aiwa, kumukomana ndinoti rest in peace. Ndine urombo kune vashaikirwa nemukomana. Tinoti kutonga kwaMwari. Aiwa, mukomana ngaafambe zvakanaka. Nhau dzechipiri dzandakakubatirai dzinoti munzvimbo yechitungwiza kuHarare kuna amai vanonzi vaburuka mumotikari yavo vachipinda munzvimbo yeshopu umo mavanga vachida kunotenga chikafu kana kuti kwavanga vachida kunotengawo zvimwe zvinhu zvavanga vachida kutenga. Ndokubva vasiya vana vari mumotikari vari vaviri, asi vari vaviri kudaro vanga vasina kuvhara hwindo. Zvinonzi kwasvika umwe murume ndokubva abata umwe wemwana wevana vanga vari mumotikari ndokubva adambura chigumo. Adambura chigumo ndokubva aenda. Zvinonzi amai vazobuda mukati meshopu ndokuona mwana achichema. Nekuda kunzwisisa kuti mwana ari kuchemei, ndokuona mwana achibhilidha muchigumwe. Umwe wake waanga aigere naye ndokubva ataura kuti pamapinda mushopu pasvika murume asvika akadhonza mwana ruoko ndokudambura chigumwe ndokubva aenda. Hama vadikani, zvinorwadza. Kutaura kuno hazvisati zvazivikanwa kuti aita izvi ndiani, uye zvichiri kutsvakurudzwa kuti angange aita zvinhu izvi ndiani. Please chengetedzai vana. Kana muchiburuka mukati memotikari, make sure kuti makia madoors, mavhara mahwindo, kana kutobuda navo kuenda navo kwamunenge muchienda, nekuti nyika yashata yazara urombwa. Vanhu vari kubata mushonga vachida kuti vaite mari. Shuwa unodambura chigumwe mwana uri kuda kunoitei? Apa asiri mwana wedzinza rako kana kuti weropa rako. Itori satanism chaiyo. Ndinotenda kune vese vanoramba vachitisapota pamidhiya ino. Rambai munesu, subscribe, kulike, kukomenta nekushare kuti tirambe tichikupai manews updates ezvakawanda zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Moswera munyasha. Thank you.